Right guys, kusangana kwatikuita zvekare pano paDzerari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe maharo tena on that notification bell kuitira kuti pese pandinorambe ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti please make sure to subscribe and watena on that notification bell. Muri Zimbabwe, first update yandino update iyo yevanhu vanoremekedzwa vekuzanu PF apo pobuda vachiti vana Magaya imbavha. So ndichakusiyai muchiona video, apedza kuona video tozvorofuka comment section indafamba nevideo rachona. Saka ndichakusiyai muchiona video, apedza kuona video skip this video nokuti ndine imwe last update. That is my first video. Kukauya maporofita enhema vana Magaya vana mabhiza nevamwe vavo vakakunyeperai vakabviwa nawo kuHarare, pamwe kuChinhoi, pamwe ndekupa hatizivi, muchitorerwa $85 nodayira kudaro, nema$100 nema$200, muchikwidzwa mabhazi, muchiuya musonzi gara apa. Wachida kukusimbisai nekuti handina zvandinaitwa, nyangwe Garwa akauya hana zvaanondiita, nyangwe Ndudzo akauya hana zvaanondiita, nyangwe mutemo waMunangagwa una zvaunondiita, namabhiza iyeye mukomana anonzi Mabhiza. Muchibva mamubvumira kuti uyu anaro simba, isimba redhimoni ratinoda kuparadza nhasi. Mukuparidza vaparidzi vanotiudza kuti munyika yega yega pakaitika mashura akafanana neshura riri muno muGillstone, chinotanga kubuda idhimoni. Chinoita kuti dhimoni ribude ndiMwari kuti ukuru hwake huzoonekwa nekupedza basa. Ino inzvimbo yehurumende. Haina munhu kana mumwe chete akanzi ngaauye kuno, kusiya kwevarwere sununguka vashomanana vari muno. Ndivo watinoziva, ndo vanozikanwa naMunangagwa kuti vari pano. Vamwe vese tiri kungoita zvisiri pamutemo, tichishora mutemo. Hakuna nyika inonzi nyika ine vanhu vakagarika, inoti unongofuma wokwira bhazi kana kuchovha bhasikoro rako kana kutyaira motokari yako wongosikotema hoko yako kuti papangu. Hakuna nyika yakadaro. Hakuna zvakare nyika yekuti munhu anongofunga kuti afunga zvaafunga, ongoya achingoti ndini ndamukuru ipapo, chiteererai zvandiri kutaura. Hurumende ine mapazi nemapazi eutungamiri hwayo. Kana tiri kuno kumusha tina kansela, sumuka kansela. Ndiye akamiririra zvido zvehurumende, zvido zvapresident. Kana tiri muwadhi iri muno, kansela. Tabva kuna kansela kuna MP ari muno, uyu arapa. Sumuka yenu. Ava vachavaziva. Ndivo vakamirira zvakare zvido zvehurumende, zvido zvapresident saMP wedunhu rino. Hakuna anozouya nepadumbu achiti ndini ndinonzi Mabhiza, ndini ndinonzi Magaya. Kana vamwe vacho watapota ane mazita avo vese, achisikoti apa ndepako, apa ichi ndechako, hapana. Ndinokukumbirisai nhasi uno kuti muzive kuti ivhu rino ratiri ratakatsika iri hongu nderamambo Seke, asi ivhu rese munyika muno ivhu rapresident wenyika. President wenyika ndaaMunangagwa. Mambo Seke vanotopuwa basa rekuita naMunangagwa nekuti Munangagwa ndiwo paramount chief mumwe chete munyika yeZimbabwe. Mamwe madzimambo ese ari pasi paMunangagwa. Zvichireva kuti ivhu irori ratinorima neratinozovaka dzimba mumaguta nderaMunangagwa, harisi raMabhiza.
Vamunangagwa oye. Pasi nemhandu. Vamunangagwa ndo vanotaurira hurumende yavo kuti paGillstone chada kuti pazovakwa chakati nechakati nechakati, vanhu vachizogariswa zvakati. Haasi mabhiza, haasi mashaya mombe, haasi kasuku ere, handisirini. Pano pazara mombe dziri kuwira makomba dzichifa, hwai nembudzi. Last update iyo yemuchechi maprofeti Miracle Po. Pane chiporofita chavanga vachipa kune umwe mukadzi akarimo muchechi umu. Moyo wangu warwadziwa nanzwa kudzimbikana nemashoko abuda apa. Ekusiye mchiona video, apedza kuona video zvavo zvinofika comment section. Insadhirari ndafunga kusiyai. Tosangana zvigare munguva inotevera. Much love. Makadini. Chiri kunetsa. Marriage ndio iri kundinetsa. Amusati maroorwa. Ndakaroorwa kaka chitu ndichiroorwa asi dzimba dzacho dzikuramba kumira. Prophets, it's about marriage. I'm here because of the spirit of anti-marriage. I want you to assist me. I've been married twice, but my marriages have all broken down. And your other siblings? Vakaberekwa nawo. Andakaberekwa nawo vese vasikana vamwe vatatu vese vakaroorwa. Kusara kwangu chete ndisiri mumba izvezvi. It's only me, man of God. The rest of the siblings are married. It's because your auntie is using you. Paita nawe yatete wenyu vari kukushandisai. So this is a spiritual spouse that's using you from your auntie. Pane chidhoma chinokushandisai makarara. Chinobva kuna tete wenyu ndo chinokushandisai. That spirit is using you. Getting into marriage, it won't last. Because spiritually you are already married to this spiritual thing. Papa munotonzi makaroorwa kare. Saka kuti muchiroorwa panyama hazvibudi. That's why in your dreams you are seeing someone sleeping with you. Ndosaka mushona makarara paya panoita munhu anouya achirara nemi. Spiritual spouse. This is your auntie. Makaitwa mudzimai wechikwambo kubva kuna tete wenyu. I want to help you. Ndoda kukubatsirai. You can't fight spiritual spouse by getting to church today. You go back home, you are seated there. After a time, 4 to 5 months, you go to another church. You can't fight and win spiritual battle in such behavior. Hamukwanisi kukunda mweya yakadai kana muchiti mukauya kuchechi nhasi mozodzoka yenyu after 5 months kana kuenda kune imwe church after 6 months hamukundi kana mukanamata muchidaro. You need to repent and give your life to Christ and live for Christ. Munofanira kutendeuka motanga kushandirawo Mwari, upenyu hwenyu makahuisa kuna Mwari. You are assured of victory. Zvikadaro kukunda kune kwakakumirirai. Izvi zvekuti nhasi ndabatsirwa apa, mangwana ndabatsirwa apa, unoguma waakutopa mafundisi mhosva. Unoguma waakuti havana kundibatsira. My spiritual spouses anotoda kunamata. Anotoda iwewe wacho kana paine spiritual spouse zviri kukuratidza hondo yakarema yawakagadzikirwa naSatani. Mweya akaipa akavhurirwa kupinda muupenyu hwako kuti akutambudze.
Mweya uyu haasi mweya ba wokuti munongoti nasiko ndekupi kuri kunamatirwa. Anotoda nebvi renyu muchiisa ibvi pasi. Spiritual spouse ine nharo inogona kuenda newe 30-40 years kusvika uchifa yakakusona so. Vazhinji vanotadza kukunda spiritual spouse. Ingawani zviri kutaura zvega kuti spiritual zvasiyana nemhezi yekuti taisvina apa kana mota. Zviri kutaura zvega kuti zvemweya. Zvinorukundwa kana ukazadzawo mweya akanaka muupenyu hwako. Mogara mukunamata. Ndo makundirwe anoita spiritual battles. Tinonamata nemuzita renyu Ishe Jesu Kristu Mwari wamasi. Tinorayira mhepo dzakashata ngadzipindwe nemuzita rako Jesu. Evil spirit, evil spouse, go out, out, fire, out, out, out. Iva muupenyu wake. Iva muupenyu wake. Iva muupenyu wake. Arorwe ndiwani we. Ndiwani. Tete wake. Ndiwani. Arorwe iwe ndiwani. Ndiwe tete wake. Ndiwani. Ndiwani. Tete wake arorwe. Ndiwani. Arorwe tete wake. Ndiwani wake. Arorwe uyu. Ndiwani wake. Tete wake arorwe uyu. Ndiwe tete wake arorwe. Tete wake arorwe uyu. Alright. Twakuti ubve pari. Chibva pari. Iva pari. Evil spirit. Power. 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 Evil spirit. Out. Come out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come out. Out. Mhepo dzekusarorwa ibva muchechi. Mhepo dzekusarorwa ibva muchechi. My spiritual spouse ibva muchechi. Out. Come out. Amen.